Tonight I would like to minister from the book of 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4 from verse 38. 2 Kings chapter 4 from verse 38, and I'll read. Elisha returned to Gilgal, and there was a famine in that region. While the company of the prophets was meeting with him, he said to his servant, "Put on the large pot and cook some stew for these men." One of them went out into the fields to gather herbs and found a wild vine. He gathered some of its gourds and filled his cloak. When he returned, he cut them into the pot of stew. Though he knew not what they were, the stew was poured out for the men. But as they began to eat, they cried out, "O men of God, there is death in the pot," and they could not eat it. Elisha said, get some flour. He put it into the pot and said, "Save it unto the people to eat." And there was nothing harmful in the pot. May the Lord bless the reading of his word. Father, we thank you for such a time and an opportunity to minister your word. Speak to us, O Lord, instruct us, empower us for the glory of your name. We thank you, Father, in Jesus' mighty name I pray. Amen. I titled the message Emanera Nasi Zvinoita zvakadaro. Zvinoita zvakadaro. Zvazviri izvozvo. There is grace that can help you and sustain you. Kuti zvingobuda zvakanaka. Shoko rinoti all things work out together for good to those that love the Lord. So zvinoita zvakadaro. Ma negative aripo, zvese zviri kuuya against you zviripo. But I'm sure you will testify there is the kind of grace that can make you pull through, that can make you stand. Despite mamirira zvakaita, but chandinoziva muna Mwari wedu zvinongoita zvakadaro. Why? God is in control. God is still on the throne. God bless you so much. Baba Mtandwa, you are welcome. Mr. Gideon Mutandwa, all the way from Australia. God bless you so much. Sister Yokai Mugweni, may the good Lord bless you. Sister Mason Love, you are welcome. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So there was a time, Yekuti, there was famine in the land. Then munhu waMwari ndokubva aronga a meeting in that region of Gilgal. So they were having a meeting, Elisha and the other prophets. So vari pakati pe meeting ndokubva aziva kuti people they need to eat. Ndokubva atuma vanhu kuti endai munotsvaka mizambiringa, endai munotsvaka zvekudya kuti vanhu vakwanise kudya. Then the sons of the prophets went out. Zvanzi mumwe wavo, then he gathered some wild vines. Mizambiringa yebundo, wild vines. I know you can connect this to John 15 when the Bible says, "I am the true vine." Jesu anoti ndini muzambiringa wezvokwadi. Saka this time people have gathered some vines to eat, but they've gathered the wild vines. Jesus is the true vine. So which means there is also a wrong vine or a fake vine. Jesus is the true vine. So the sons of the prophets have gathered some vines, but unfortunately they gathered the herbs that were the wild vines. Ndokubva vauya nazvo kwakuisa mupoto kuti vabike kuti vakwanise kudya. These are mature men. You don't need a prophetic eye kuti uone kuti muriwo uyu wakaipa kana kuti hauna kunaka kana kuti uri poisonous. With natural eyes and natural understanding, you can tell kuti muriwo wandatana hausiriwo. But Bible rabuda pachena kuti they did not know. When he returned, he cut them into the pot of stew, though no one knew what they were. Zvoreva kuti vakashaiwa ruzivo in the natural kuti zvii zvataunza. Maybe because they were so hungry, havana kutsvaka much about kuti muriwo ndewei, but as long vawana muriwo. So there are times kuti life inokisa pakona, inokisa pa tight corner, pekuti you don't care much kuti zvii zviri kuitika. What you want to do, chauri kuda maybe is to settle with somebody, or chauri kuda is to make money out of certain business, and sometimes you don't think much about it. But at the end also discover kuti ndakashandisa ma wrong ingredients, chandiri kuda chiri right, but nzira dzandakashanda nadzo hadzina kunaka. There are times yekuti life
unoisa munhu pakona zvekuti unongoda kungoti chero zvazvaita as long ndararama, as long zvinhu zvafamba. But I've come to realize kuti Mwari wedu une nyasha. Dzimwe nguva you gathered the wild vines without knowledge. You gathered the wild vines because there was famine in the land. Munyika manga muine nzara, there was famine in the land. Saka muriwo wanga uri available, wanga uripo ma wild vines, and yet they were poisonous. But the reason of their meeting is for the sake of the ministry or the work of God. So munhu waMwari ndokubva atuma vanhu ndokubva vauya nemizambiringa yebundo inovava inga iri poisonous. Ndokubva zvabikwa zvikapakurirwa vanhu. And they began to eat. And they cried out, "O men of God, there is death in the pot." And they could not eat it. Remember, there was famine in that land. Ndokubva vagadha muriwo wavakaunganidza the wild vines anga ari poisonous, which means death was from all angles now. Dai vakaregera kudya, already there was famine in that land, in that region, which means vakaregedza kudya, they would die of hunger or of famine. Vakadya, they would die of the poisonous or of the poison in the meal or in the pot, which means, and there was also death outside. Life inosvika painokisa pakona in that level yekuti whether kuita kana kusazviita uri patight corner. There was death in the pot, vaigona kuregedza kudya, and there was also death in that region. So death was attacking them from both angles. From both angles. Zvanga zvine attack. I'm sure those who are in Zimbabwe, they can relate this easily. Kuti kuenda kubasa kwacho kutokutemesa musoro, mari inobuda ikoko haisi kutomboita, haikwani. Ukaregedza kuenda kubasa hauwane chekudya, ukaenda kubasa kwacho unogona kutoshaya chekudya uri pabasa, which means there come a time in life zvekuti challenges they are coming from all angles. Pane paunofunza kuti maybe I'll just stay alone, zverelationship hazviito, uzoona kuti mukugara wega kwacho une dzimwe nyaya, you need a partner, then you look for a partner or you get a partner, otozoona kuti una partner wacho, it's more like it's becoming worse. I don't know kana uchigona kurelate this kind of scenario of a situation kana wakambopfura mairi at a point yekuti in a relationship unoshuvira kuti this is too much, I would rather stay alone. Then by staying alone you also realize that I need somebody. So both angles dzine ma challenges adzo. Both angles dzine ma challenges adzo. The place is only safe is in the hands of the Lord. Somebody unogona kuva nemindset yekuti maybe if I get a partner and I get married, ndiri relationship, things zvinongondiitira zvakanaka so. Then you come into a relationship, you come into a marriage, and you realize, ndandisina kupinda in this kind of a situation here, relationship, because the headache is too much. And you think of going out. But if you relate nevanhu vari kunze, vari outside in the relationship, they can also tell you, at least zvako nemurume wacho. Then varume vacho vachitoti kune vasina kuti sikana zvenyu makazorora, tine nhamo dzedu mukati. You understand language sometimes. Sorry ladies, it's just an example. Kuti dzimwe nguva unonzwa vakadzi vachiti ende varume imbwa chaidzo. And somebody ane prayer request yekuti ndiri kudawo murume. In other words ari kuti ndongodawo iri yangu imbwa yacho. Imbwa zvadzo, but I just need my own dog. Which means there are challenges from both angles. In a relationship, there are challenges inside. Outside the relationship, there are also challenges. So the place is in a famine. The place is in a poison. The place it is right is when God is involved in your situation. Relationship without God, or to be single without God, pane nyaya. Hapana safe place. The place it is safe, it is right for you to be. A place you are involved with the presence of God to be with you. Nzvimbo yakanaka iri safe and good. Inzvimbo yawakatendera Mwari kuva in charge, or kuti Mwari kuita take over situation yako. Macleana Key, thank you so much, Sister Cleana. May the good Lord bless you.
Kapatayanda Rabosha. Thank you so much. Silence Moyoshi. May the good Lord bless you. Linet Mukwena, you're welcome. May the good Lord bless you. So, there was famine in Gilgal. There was famine. Kwa kune nzara. Vanhu ndokubva vada kutsvaka zvekudya. Ndokubva pawanikwa kuti during the time of famine hapasi kuwanikwa muriwo yakanaka. Pari kutowanikwa muriwo inovava, muriwo wild vines ebundo are very poisonous. So vanhu ava ndokubva vaita gather those things. They were being led by a true prophet of God unonzi Elisha. And Elisha haana kuprofita kuti vanhu mabika poison. Remember, he's a true prophet of God. Waigona kuzviita perceive in the spiritual realm kuti zvabikwa pano zvinouraya zvina kunaka. But guess what? He remained quiet. In other words, maybe God did not reveal it kuna Elisha kuti vanhu vako vatora muriwo unovava, vatora mizambiringa yebundo, panodyiwa zvinouraya panapa. Until the time yekuti vanhu vakatanga kudya a poisonous meal, no, maybe because of taste, ndokubva vangoshedzera kumunhu waMwari kuti mupoto maita rufu. Mupoto maita rufu. There is death in the pot. Sister Mukwena, she's asking for the text. It's 2 Kings chapter 4 from verse 38. 2 Kings chapter 4 from verse 38. So a true prophet is there, and yet people are eating a poisonous meal. So there will come a time in life when you are not mature in the prophetic thing or in the move of God, you can sometimes blame the prophets in the land. Why? Because there are times when prophets are there and there is death in the land. There are challenges, politically, economically. There are times that people who are not mature, they will point fingers at prophets or at the men of God. You are a man of God, you are still here, and we are eating this poisonous meal. We are being led with this kind of people, and things are not okay. People, they point fingers to prophets or men of God. But I've come to tell you this. There is a dimension in God that even the presence of the prophet Iripo, God wants to show the people another dimension yekuoparita kwake. Seipi, vanhu vakati vari pakati pekudya muriwo unovava, a poisonous meal unouraya. Ndopa vakati kuna muprofita waMwari, there is death in the pot. Why did the prophet Elisha did not prophesy vanhu vachiri kutanha muriwo kana kuti vasati vaenda kuti kwamuri kuenda kumusabate pakati pane poison, kana kuti pavakauya akadii kuprofita kuti zvamauya nazvo zvine poison, but he remained quiet. Kureva kuti Mwari vakavanzira the prophet to see. Why? Because dai prophet vakaona kuti vanhu vaita gather wild herbs, vanhu vaitoregera kudya. Yet pfungwa yaMwari ndeyekuti vanhu vadye, but kwete kuti vadye poison. But in the process yekudya a poisonous meal, they were going to discover another dimension yekuoparita kwaMwari. Kuti despite the poison irimo, the grace of God can neutralize that poisonous meal and turn it into a good meal. Muriwo unovava, wild vines ebundo are poisonous. Vanhu ndo avari kudya, and they began to cry out to the prophet. Munhu waMwari mupoto maita rufu. Baba Chiwara, thank you so much. You are welcome. God bless you. Prophet Newman, Elisha, how are you doing? Say, how are you keeping? May the good Lord bless you. Jekima Raire, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So there was poison in the meal. So that shema kuna prophet Elisha, munhu waMwari mupoto maita rufu. Elisha ndokubva aisa a request kwavari, ndokubva ati get me some flour. Get some flour. Ndipe your flour. Ndokubva vaunza flour, then he put it into the pot and said, save it to the people to eat. So flour yakashandiswa to neutralize the poison. Elisha haana kuti chirasai muriwo unovava unouraya wamuri kudya. They were not allowed. They were not instructed to throw the poisonous meal away. They were instructed to bring some flour. Munhu waMwari ndokubva atora flour akaisa mupoto. I want you to understand something here. Vanhu ava vakapiwa instruction yekunzi chirasai muri wacho unouraya. That's the only meal available. That's the only meal that is available. Although it is poisonous, it's the only meal that is available. Sa vakarasa muriwo,
vakugara vasina muriwo, they will die of hunger and not of poison. So Elisha understands that people, they need to eat. Although zviri available, zviri izvo zvinouraya, we need another dimension yekuoparata kwaMwari so that people will get blessed from this poisonous meal. I don't know whom I'm talking to. Maybe your relationship is poisonous. Maybe basara unoshanda is more like poisonous to you because harisi kukupa zvaunotarisira. But I've come to tell you there is a dimension in God. Yekuti Mwari havasi kuti bva ipapo, but Mwari vari kuti I'm going to inject a blessing in that environment. Yekuti at the end you will celebrate the blessing of God while least partaking or eating a poisonous meal. Kuti vanhu havakadya muriwo unovava, but havana kuzofa. Nokuti Elisha akati, bring me some flour. Flour chi, we get flour from wheat. Flour wheat yakagaiwa. Wheat ikagaiwa inobika chingwa. Jesu unoti, I am the bread of life. So this flour is a shadow picture of Jesus. It is a shadow picture of Christ. It is a shadow picture of the word of God. Saka ati unzai flour, which means you can be in a drought situation. Ungangodaro uri munzvimbo ine drought ende muri pakati pekudya a poisonous meal. But one thing chiri more effective and powerful, chisingafanirwa kushaika pakati penyu, is flour. Prophet vari kuedza kuti kudii panapa? The prophet of God is elevating the word of God above anything else. Nokuti paari kuti bring me some flour, he's talking about Jesus, who is the bread of life. So in other words, he's saying, if you got the word of God, the word of God can neutralize. The word of God is so effective. Without in any situation, you can neutralize how the meal is by injecting the revelation or the word of God. Why? Because flour, iwheat yakagaiwa, which means Jesus is the bread of life. But kana ya flour, ichiri wheat yasati ya process and yakagaiwa. Kugaiwa kwe wheat, it's a sign yekuti is the breaking down of the wheat, no flour, is the breaking down kugaiwa kwayo. Zvoreva kuti when you break down the word, when you can extract a revelation from the word, the revelation is effective, is powerful to neutralize every poisonous situation in your life. So pano vanhu vari kukontinua kudya this meal, but vari kukontinua after the prophet vaita put or vaita inject the flour into the meal. Which means there are situations in life dzaunofungidzira kuti dai ndabva madziri gamba musituation dzauridzo dzitori right, but paakudiwa kuti uve neflour, uve nerevelation, uve neshoko raMwari rinorarama rinopinda mazviri, so that at the end you can have a benefit. Why? Because you still need to eat. Why? There was famine in the land and you need to eat, and the only meal available, my wild vines are very poisonous. But chinoita kuti udile ne wild vine akusi kurasa ma wild vines, but kuintroduce the flour into the pot, and the flour that makes bread is Jesus. John 15 of that, I am the true vine. Apa shokorati, they gathered wild vines. Jesus is the true vine, which means the best way to deal with anything poisonous to the kingdom of God is to introduce the truth. Don't throw away the flour. What am I trying to say? My wild vines is a wrong gospel. Well, because the true vine is Jesus, and Jesus is the gospel. Which means pese paita fake, paita a poisonous gospel in society. We are not supposed to attack the poisonous or the fake gospel. We are supposed to inject or to preach the truth or to present Jesus, and the truth will swallow every poisonous thing. Remember, the best way to fight wrong things,
shoko raMwari rinoti hatikunde chakaipa nechakaipa. There was poison in the meal. Vanhu vaita gather wild vines. Wild vines, they represent a wrong gospel. Why? Because we are supposed to eat the word. We are supposed to eat the word. So these sons of prophets were gathered to eat the word. But in that time, the manga mupoto, manga maita rufu, like the times we are living in now, there is so much fake things. Wrong preachings, wrong gospel, fake things. But the best way to deal with the fake is to introduce the truth. Chinobatsira vanhu inzwa time yakaenda Moses naAaron in the presence of Pharaoh. Ng'anga dzakakanda chimbo ndokubva dzava nyoka. Moses naAaron havana kunongedzera nyoka dzeng'anga vachiti these are fake snakes, these are not original, this is not the power of God. Havana kudaro. Why? Because kunongedzera nyoka idzodzo munongorumwa muchidzinongedzera. Kudzinongedzera kuti ndedzenema hazvigoni kubatsira society, inorumwa. The best way to deal nenyoka dziri fake is to introduce the truth. Then the truth will swallow the fake. The truth ndio inoita swallow the fake. Pakakandwa nyoka dzeng'anga dziri kubva kusimba remweya wetsvina, Moses naAaron havana kukomenta, havana kuparidza against nyoka dzefake. Vakaintrodusa the truth. Simba rezvokwadi raMwari rikava nyoka dzakadya nyoka tsvimbo dzeng'anga. What am I trying to say? We are living in such a time yekuti zviri fake zvawanda. But you don't fight fake by talking about the fake. You fight fake by talking or by preaching or by injecting the flour into that meal, that poisonous meal. So the men of God are not rasai poto. Why? Because at the end, we also need those fake guys to repent, and they must come also to the truth. So presenting the truth ndio inoita swallow the lies. Why? Jesus is the true vine. Vanhu havanga vaita gather the wild vines are poisonous. So the best way to deal with the wild vines is to introduce the true vine. And that is Jesus. And Jesus is the word. And Jesus is the bread of life. And we can get bread from flour. Which means Elisha pakati, bring me some flour. We need to deal with these wild vines. So the best way to deal with the wild vines is to introduce Jesus. That is the true vine. Atikunde chakaipa nechakaipa, tinokunda chakaipa nechakanaka. But you are living in a time yekuti instead yekuririsa chimbo dzinova nyoka dzezvokwadi dzinogona kumedza dzenhema, we just sit aside and begin to speak against chimbo dzeng'anga dzava nyoka. At the end, vanhu vanorumwa. Remember, Bible rakabuda pachena kuti dzakatoita nyoka, dzakatova nyoka, kuratidza itokwanisa kuruma vanhu. So the best way yavakadhila nenyoka idzodzo kuintroduce zvokwadi inomedza nhema. The truth iri powerful. Zvekuti you only need to speak the truth, to preach the truth, to teach the truth. Rather than to sit down and trying to compare or to talk about or to expose this is fake. The best way to deal with fake is to introduce the truth and show people the original. Hakuna anoda fake, but as long we talk much about fake, museculation, musina the original. Vanhu vanongoshanda ne fake iripo. So there was famine in the land. Vanhu ndokubva vanzendai munotsvaka muriwo tidye tibike pana prophet Elisha. Ndokubva vaita gather the wild vines. The wild vines. One of them went into the field to gather herbs and found a wild vine. So the sons of the prophets vakaenda mumunda ndokubva vaita gather wild vines, mizambiringa yebundo kana kuti yesango, the wild vines.
ndokuuya nazvo kwakuisa mupoto. Elisha haana kubvira aprofita kuti mauya nemuriwo unouraya. Remember, is a true prophet. But akarega muriwo uchibikwa, vanhu vakatanga kudya, vega vakadiscover kuti muriwo watiri kudya uri poisonous. Hakuna chinonakidza chekuti people will mature to a level yekuti on their own they can tell kuti this is not the gospel. It's good kuti vanhu vakure vamature kusvika palevel yekuti they can now tell kuti izvi handizvo izvi. Why? Because vakasamature kusvika palevel iyoyo, ukaita vekuudza kuti izvi hazvisirizvo, they can even doubt you. But when they mature to a level yekuti vanoona kuti izvi hazvisi right, there you can help them easily. So John 15 verse 1 in the Bible says, I am the true vine. I am the true vine. Ndini muzambiringa wezvokwadi. And that's Jesus saying, I am the true vine. Ndini muzambiringa wezvokwadi. I am the true vine. Apa vanhu vakaenda musango kunotsvaka muriwo, and they gathered wild vines. So the wild vine represents a wrong gospel. The true vine, that is Jesus, represents the truth or the right gospel. That's why Elisha asina kuti rasai nokuti inema. Elisha akati no, we need to neutralize because nema iri very poisonous. Tikairasa, somebody mufemaini muno anodya. Tikarasa tikakutura muriwo wese unouraya mupoto paside, kune vachagona kudya. Nokuti muriwo uri kunetsa tiri mufemaini. So what we need to do is to deal with this. So bring me some flour. Kuda kuti Elisha ari kuti although you are in a famine, guys, although zvinhu zvekudya zviri kunetsa, but you must not run out of flour. You must not run out of the word. You must not run out of the truth. Bring me some flour. Ndokubva vapa Elisha flour. He never prayed about it. Bible rinoti ndokubva atora flour akaisa mupoto. Get some flour. Vampa flour. He put it into the pot and said, save it to the people. Vanhu vakaunza flour, Elisha akaisa mupoto. Ndokubva ati chipai vanhu vadye. And there was nothing harmful in the pot, which means they turned the meal, it poisonous, to become a better meal of that day. Why? Because they were going to blame somebody. Because Bible writes pa 39, one of them went into the field and gathered herbs and found a wild vine. Kurava kuti Elisha dai akatirasai muriwo, vaigona kublema one of the guys, because one of them ndiye akaunza wild vines. Vaigona kunongedzerana. But Elisha akaintroduce the truth, akabvisa kunongedzerwa kwemunhu aunza zvinouraya. At the end vakanongedzera simba rinowanikwa muflower. That's the truth of the gospel. We must not point fingers to others vari muera. We must point ourselves, point to Jesus, so that we must get focus on Jesus. Kuti ninge agone ninge azive is not the gospel. The true gospel is about Jesus. Zvaakaita muupenyu hwedu, zvaakatiitira zvinotiponesa. It's all about Jesus. Kudati at the end of the day, vanhu vakatanga kutaura kuti natisingazive kuti flower yakadaro, natisingazive simba rinowanikwa muflower. At the end, we must talk about Jesus, not about men. But we are living in a time yekuti wese arida kukorekta nema. At the end, panoguma pakuzikanwa kunzi uyu anogona, uyu ndiye anonyatsoparidza, uyu ndiye anoziva, vamwe vese vakarasika, which is wrong. At the end, we must only honor the name of our Lord Jesus Christ. It's not about men, it's about Jesus. It's not about the wrong prophet, it's about the flower. Imagine dai Elisha akangoti chirasai muriwo, kana kuti wangomana ndoda kuziva kuti aunza poison mupoto ndiani. Panga paizomuka a blame game. Paimuka kumukirana nekutukana.
But Elisha paakapresenta kuti bring me some flour, akatora flour akaisa mupoto. At the end vanhu vaguta vakati akomana, we thank God for the flour. Nokuti dai pasina flour, dai tadya poison tikafa. Which means at the end, we must all point to Jesus. We must all know one thing, that Jesus is Lord. We are living in such dangerous times. Yekuti people, they criticize each other. This one is wrong, this one is correct. But at the end, apabude nauye kuti ari correct panyaya dzese is Jesus. Panobuda nyaya yekuti this one is a great preacher and this one is a fake one. It's high time we must not point fingers to each other. We must look unto Jesus, author and finisher of our faith. Mupoto zvinoita kuti muwanikwe poison yauya nemunhu waMwari. Remember, these are the sons of prophets. Vaenda kundotsvaka muriwo. Mumwe ndokubva auya nemuriwo unouraya. That's why, let me put it this way. When you are mature enough, or when you carry wisdom, the Spirit of God will help you to understand that as long as you are men, you are subject to error. So if you are kind of a preacher or of a man who preach or who expose or who tries to make a name to correct other preachers on your pulpit, at the end, if you know that you are subject to make an error because you are human, you can swallow your pride and handle my issues with wisdom. Why? Because there will come a day where you make an error. Makatabosha. Uyu murume uyu akaunza wild vines mupoto. Asi muedeni munhu. Zvanzi the sons of the prophets, one of them. Paigona kutonzi rasa ipoto iyi unzai mukomana atsvaga anamata ada kuraya vamwe azive. But Elisha akati there is a better way to handle the wild vine. We need to introduce the true vine or the true gospel. And that is Jesus. We are living in such a time. Most of the preachers, they are quiet on Jesus. Busy correcting each other. Showing the world that I'm a great revelator. I'm too anointed. I know this one is fake. This one does not know. The best way to deal with the wild vines is to introduce the true vine, and that is Jesus. Why? Because tikasava ne issue yeflower, tikasaisa mpoto, tikarasa muriwo iwoyo. Remember, there was famine in Gilgal. Somebody akasangana nechikafu ichocho achadya. Kuti tauraya society. Nekuda kuprova a point kuti uya hagoni kutsvaga muriwo atiunzira zvisirizvo andi totsvaga wedu. But I thank God kuti Mwari akavapa nyasha dzekuti vashande nezviripo, and they did it out of love. Vakatora flour vakaisa mupoto. Poto zhinji, pulpiti zhinji dzazara muriwo unovava. Vanhu vaakufira pamba pemuprofita. It's more like a church picture yadaverenga. They were meeting the prophet Elisha. Ndobva pabikwa a poisonous meal pamba paprophet. Thank God for the flour. Which means zvimwe zvese zvingaitike pachechi, but chatisingafanirwa kukanwa kuziva is to present the truth, or to put the flour into everything. Shoko kana kuti Jesu ngave pamusoro pezvese. Chinhu chese chikashayiwa Kristu chiri dangerous. Human ability haiparidzwe kugona kwemunhu hakutaurwe nezvako hakuparidzwe. Why? Kunogona kugadzira pride. But tikaparidza tikataura pamusoro pekunaka kwaKristu, kunotipa kuzvideredza uye nekusimudzirwa naMwari. Vakadya a poisonous meal yaiswa flour vakararama. It was no longer poisonous.
Why? Nokuti vakangunzi rasai muriwo iwoyo vanourasa. They can also blame aunza muriwo unovava, because Bible rati one of them, havasi vese, so one of them aunza muriwo unovava uri poisonous. Vaigona kumblema orasa muriwo. At the end vachiblemana vachirasa muriwo, vese vaita one thing in common, vaifa nenzara. Why? Because there was famine in that land. So vaigona kufa vese nenyaya yeblame game, nokuti havasi kutsvaka the revelation yekuti or what to do or how to handle this issue. Pese munhu paanotry kuprove a point kuti I'm a great preacher than this, I know much more than this guy, tiri kukontinya nepoison yacho. Tiri kukontinya nepoison. Taakushayiwa time yekuintroduce flower mupoto, but taakurasa muriwo kana kuti kutora muriwo wacho kwakutouexpose pamberi pevanhu kuti muri kuzviona izvi. Handizvo zvinodyiwa izvi, but vafundisi venyu ndo vatiunzira zvinhu izvi. I'm so shocked in our times. I'm not on the side that people must continue in error and do such things, but I'm so worried in our times. Why? To an extent you see a preacher what you only talk about on the pulpit. Somebody did this. Somebody is not a man of God. He's doing this. He's not a man of God. Right? Kana zvese wapedzes. Where is the flower? Because at the end, Jesus is the flower that I know, who can neutralize every poisonous gospel. Inzwa, munhu paenda kunotsvaka muriwo, ari kutozviita out of love yekuti vanhu vaone chekudya. But error inowanikwa even munhu aine rudo. Munhu paanotsvaka muriwo ane chido, ane rudo rwekuti vanhu vadye. But kuva nerudo hakumutadzise kuva munhu anogona kuva wrong. Anogona kupedzisira auya nepoison out of love. His motive pakunotsvaka muriwo ndeyekuti people must get a meal kuti vagone kudya. So motive yake iri right. But he's not mature enough to tell the difference paari kuita gather things. So the motive was all right. He wanted people to eat, but he was not mature enough to separate the wild vines from the real things. That's why Elisha asks a blame game pamunhu. Kuti ndiani atana muriwo unovava ndoda kudhila naye, hada kuuraya vanhu panapa, hada kufambisa mbiri kuti prophet Elisha vaone uchigadza muriwo unovava. No. He was a mature prophet. Because chinhu chaanounderstanda ndechekuti kana ndablema murume ndamutuka, hakuna umwe muriwo uri nani, uyu ndio muriwo uri available. And remember, we are in a famine. We mean from both angles there is death. If we throw away this meal, people will die of hunger. So kwese kune rufu, so we need something better. Don't bring me some flour. Flour yauya yakaiswa mupoto. Vanhu vakadya vakararama. I want to show you dzimwe nyasha dziripo pakaintroducwa flour. Why? Because people pavakadiscover kuti there is death in the pot, vanga vatombodya. Vanhu pavakatanga kudya vari pakati pekudya ndo pavakadiscover. Verse 40. The stew was poured out for the men, but as they began to eat, they cried out, "O men of God, there is death in the pot." And they could not eat it. Munhu waMwari maita rufu mupoto. Havana kuzviona nemaziso kuti maita rufu mupoto. As they began to eat, which means vamwe vanga vatoita swallow that poison. But Elisha ari kuti ndaakuisa flour mupoto. Pamuri kukontinya kudya nawo, poison yafanopinda neyanga iri mupoto, as long there is flour iyoyo iri kunodhila nezvambopinda mamuri kare. Flour iri kushanda nekudhila zvambopinda kare nezvimwe zvichiri mupoto. People of God, hear me very well.
we are living in such a time yekuti dzimwe nguva kubasa kwauri kuenda kungoendawo hako kuti haungagare kumba, but ukachazviongorora unyatsoona kuti zvinenge zvakafanana futi, because kwese kune stress. Kushayiwa basa kwacho kune stress, uri pabasa pacho une stress, murelationship macho mune stress, uri wega uri single kune stress. Both angles there is death. Chinongodiwa bedzi musituation idzodzo, introduce Jesus. You need flour in that pot. Why? Because ukaregedza kudya meal iyoyi unofa nenzara, kunze kune nzara. So what you need to do is to eat. But zviri available zviri poisonous. So the best way to deal with this situation is to introduce flour into the pot, which means Jesu ngaave part of the meal. Jesu ngaave part of your business. Jesu ngaave part of your relationship. Nokuti ukasamuintroduce some situation yako, this meal can kill you. Ukaregedza kuidya, also there is hunger in that famine. That hunger can kill you. So zvaapo kutodya. So the best way to do is to introduce flour into the pot. Because kunzo kune famine, mukati mune rufu. I don't know whom I'm talking to, but it was a situation hiyo iriko yekuti zvauri kutochemera chaizvo zviri right, because hausati waamazviri. Kana waamazviri zvinochemedza futi. So what are we supposed to do now? Kuti uri kuchemera kuva mazviri, but waamazviri unochema nokuti uri mazviri. Wodi nokuti ukazviregedza nhamo yekunze kunoiziva kuti there is also famine in the land. In Gilgal mune famine, but mupoto macho futi maita rufu. So nyaya haisi yekurasa muriwo uri mupoto nokuti uri poisonous. We need to introduce flour in it. Mwari watiwanire nyasha. Mwari watiwanire nyasha. Don't run out of flour. Usashaye shoko la Mwari muupenyu wako. Learn to speak a word into your situation. Continue to speak the word into your situation. Speak the word of God into your situation. Speak the word of God into your relationship. Speak the word of God into your family. Speak the word of God into your business. Why? Nokuti zvauri kuita zvese zvine ka element ke poison karimo. Zvine ka attack nekukurwadzisa zvakunoita. But I've come to tell you this. There is flour that is more powerful than the poison. And that flour is the word of God. Introduce the word of God into the pot. And I'll tell you this. Vakadya, vakararama. There was no longer poison in that meal. Mwari wenyasha atichengete, Mwari wenyasha akugonesei. Zvinoita zvakadaro. Zvinoita zvakadaro. Don't complain kuti maita poison. Don't complain. Look for flour. Ngatichake flour yekuisa mukati mepoto. So the man of God said, bring me some flour. Situation yako iri poisonous. But handisikuya kuzotaura kuti tiza ibva pairi. Ndiri kuti iwewe you have what it takes. Why? Because the flour is the word of God and the flour is already in you. So speak the word. Speak the word. Speak the word. Speak the word. Isa flour mpot. Isa flour mpot. Isa flour mpot. Isa flour mpot. Introduce the word. Taura shoko ra Mwari situation yako. Zvinoita zvakadaro musituation iyoyo. Pabasa pauri kuvengwa ipapo. Speak the word. Muministry mauri kumakwa imomo. Speak the word. Vachasvika pavachaona kuti iyi haisisi tamugadzirira poison but ari kungoguta nayo. Hakuna chinorwadza muvengi wako kuti akugadzirira poison but uri kuita matama nepoison ino. I don't know whom I'm talking to, but I prophesy into your life kuti musituation iyoyo iri poisonous yakarongwa neenemy. Ndaona watobuda unoita matama uchidya poisonous meal. Vanhu vachatozodemba kuti sei takaprepare this meal against your life. Vachatozoona kuti ndo vakatokutsvagira muriwo. Iwe chako kungogara neflour chete. Iwe chavo enemy yako ngaitsvage muriwo unouraya. Iwe uchingokanda to flour
uchingorova. Saka uri kuvapinza busy mugore rino, ndivo vanenge vachingotsvaga muriwo unovava, vachikutsvagira poison yekukanda murelationship, iwo wointroducer flower, onzwa kuti kwaane muchato. Murelationship iyoyo iri kurwadza, yavakakurongera vaita makuhwa, iwo ngokanda tuflower mukati. So zvese zvavachaita against your life, wild vines, vachadinoziva you carry the grace, and that is the word of God, and that is the flower, and that is the truth of the word. Vachiita zvavanoita, iwo uchingointroducer tuflower tawako musituation iyoyo. Vachasvika pakuona kuti they are the ones helping you to succeed. Why? Because flower iripo. The enemy iri kuda kuti udye a poisonous meal. But thank God for the prophetic voice, for the revelation of the word. You can introduce the flower into that pot. Vanhu vachazokuona waane matoothpick zvako wakazorora, wapedza kudya poisonous meal yakaiswa nyasha. Vachademba kuti wakamboingei pabasa, nokuti mavengero avari kuita pabasa ipapo achaita kuti vashamisike kuti ko sei ari kubudirira ari panzvimbo yaakavengwa. Flower is the word of God, and the word of God is Jesus. Jesus is the grace of God. May God grant you the grace. May God sustain you with a blessing and a favor to a level yokuti after eating a poisonous meal, you remain standing. Vapedza kuita zvese against your life, you will testify the goodness of the Lord. So despite the famine that was in the land, and despite kuti pana unza a wild vine, a poisonous meal, vakadya, vakararama. Mwari werugare akugonesei, Mwari werugare akuchengetei. Zvinoita zvakadaro nokuti ndiMwari. Mufamine imomo, mupoison yaiswa mupoto imomo, you come out with a testimony because of Jesus. Nekuda kwa Kristu Jesu, vachatozoona kuti iwaya wild vines iwaya anotena kuva a special meal. Iyo mzambiringa yebundo inouraya iyoyo ndo type yomuriwo wacho wauchadya gore rino. Gore rino uchadya zvakaunganidzwa nemuvengi sepoison, ukabuda matama nekuda kweflower, nekuda kwenyasha dzaKristu dziri musoro meupenyu hwako. Whatever zvavanoronga against your family, vapedza kuronga nekudii. Do you know the devil works for God, but is not aware. That's why achiramba achingoshanda. The devil pese paanoita chinhu anofunga kuti ndiye ari kuita against your life. Yet the Bible says when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard, which means it's the coming of the enemy, not the rising of the standard. When the enemy comes like a flood, which means it's the coming of the enemy, determine the standard to be raised in your life. So paari kunza a poisonous meal, iwe tuflower twako obva wangoti tsve, wobuda netestimony mupoisonous meal kuti takazoguta hama dzangu munzara. Zvinoita zvakadaro mufamine imomo, mumawild vines imomo. By the reason of the grace of God, you will testify kuti ndazosangana ne a good meal, ndazodya. Uchadya mukuoma kwezvinhu. Kana vanhu vakaisa poison muchikafu chako mukuoma kwezvinhu, uchavaratidza kuoma nekugona kwaMwari wako wawakatenda maari. Don't run out of flour. In every situation, put some flour. Isa shoko raMwari musituation yako. People of God, thank you.